Vanzi nhasi nosangana nyaya nenyaya. Zvichitika mukhala dzikuru zvimwe zvinoziva. Vanzi zvinoitika paugare izvozvo asi kuti munozviziva here? Siku zinangu muntu ukakhala kukumana nezvinhu zvimbafadza zvimbakhala zvokufadza basi. Rimwe zuva unosangana zvinhu zvinofadza unongochingofara chete. Wakhala tsiku zinangu nkhala kukumana nezvokuwawa nkhala tsiku rekukumana nezvokuwawa basi. Rimwe zuva unosangana zvinhu zvinorwadza izuva rekugara uchingosangana zvinorwadza chete. Mambo kunona dzaro. Mazvo zvanaka zuru. Penzura basi. Dzira penzura basi. Azvira kuti penzura ndiani? Ndakakhala ndikuyangana dzikani dzikuru nkhala kumbatsitsi wangu. Vanaseka ndachikuona so. Zvinango zvimwe zvinhu zvinonyadzisa. Zvinango zvintu zvimbapasa tsitsi pomwe. Zvimwe zvacho zvinopa tsitsi futi zvekare. Zvinango zvimbapasa kukaripa. Zvimwe zvacho zvinopa kugumbuka mumwoyo mako. Wotenga? Wazvinzwa? Sotso panopa pano lero ndikukumana nazvintu zvindifadza nezvaro. Zvanzi sekuru nhasi ari kusangana nezvinhu zvinovafadza zuva ranhasi mudare mavo muno. Ndokunokumana navantu agwera kadzale nderi basi kuti nepano tagwera kuna ndiko kudzale nderi zvintu zvacho. Zvanzi vari kufanira kuti vauya kuna sekuru kuti vasarende zvinhu zvavo zvavanoshandisa panhau dzouroyi. Zvimwe zvone Ndizvozvo here vantu kwete? Ndizvozvo. Zvimwe zvakubwelera kuti ukwera dzale nderi zvintu zvako. Ndizvo zvakufambira kuti uizosarenda zvinhu zvako kwanizi. Ndizvo zvichokani. Iwe nzukuru. Iwo mzukuru. Ana dzina rakurari sheuta mbari. Ndiko vati? Ana dzina rakurari sheuta mbari. Azvira kuti sheuta ndiani? Ndakakhala ndikupedza iwepo kuna sheuta umba muchita gonda tuluka iwepo. Zvanzi iwewe kuna sheuta unomuita mugondo watuluka kumuita mukadzi. Namboti sheuta basi so ndipo udayambira pamwepo ate kubwerera kuna nzache kumangwe kwenzirenga. Aunotangira pana sheuta chete. Ndipo adayambira pana sheuta pamwepo. Ndipo wakatangira pana sheuta. Kubwerera kuna mbuyo kuna nzache muchita gonda tuluka iwepo. Kudzoka kumashure vese kumashure vese ndokutovaita futi vakadzi. Iwepo mazvidziva namboti zvinhu zvingabwera kutulo zvinhu zvekudzivadziva kana kuti zvidzalini lero. Zvanzi asi zvekunzi zvinoya kuhope zvinhu zvaunyazotoita unokutoziva kana achinyepa taura. Ura kufura ndive naiwepo mukani lero. Zvanzi sekuru kuti ataure nhau newe nhasi. Ndikunamiza une. Aukunyeperera kuti kwete? Ndikunamiza lini? Asi ukunyepera? Zvimwe zvambachita. Ndozvaunoita? Takura nyumba chita zvimwe zvinzukuru. Vanzi sechita zvinhu zvakadaro soyo mzukuru. Zvakangouya. Ndakakhala ndikuyangana pamwe panzukuru zvintu zvimwe zvodapita kazvitenga chipinge iwepo. Zvanzi sekuru anchizoona zvinhu izvo zvakasvika kuchipinge kayo. Napo tombotaurira mzukuru zvintu zvanzalina kuna nyumba anombafuna muntu ambotaurira zvintu zvankada kuziva. Zvanzi akona kungodaira munhu sekuru anoda munhu anotaura zvinhu anoziva kuti ndakazvigara kwakati zveshuwa. Aiwa handisi kuramba kuti. Urapira tenga chipinge. Unoita kutozwa kuchipinge ka. Iwepo ndakakhala ndikuyangana iwepo mzukuru ukhale na dimba iwepo ukhale na purazi iwepo. Zvanzi nasekuru andichikuona iwe ungaone purazi munda wako hombe. Udatengerewa negoma iwepo. Negoma adakutengera. Ndanagoma autoorera ka. Afuma amwe vandikureva ndivana nakuti muntu wanzina lokurera negoma. Ndana mambo ivavo kwetanzi zita Afumu negomo ndada kutengera munda iwepo. ava masabhuku. Afumu negomo uliazviureva. Mfumu bazale mfumu yo. Mfumu mambo ndokakutorera ka. Negomo. One gomo. Masabhuku achivese. Ndofuna wewe kanzukuru udatengera nkane chani. Nkane yakufitirini adatengera kumwe. Vana kutora wega iwewe. Wasikotora nawe nokuti nawe uroyi ka. Zvanzi kuti uzosowa kutorera munda ukatora nawe uroyi ka. Zvimwezvo Ndizvo. ndakakhala ndikuyang'ana pamwe padzitembo zikakhala zapita nkhala dozhimiri dozhimweko. Zvanzi ndakatasa nguva yacho yapinda ipapa 2002 kana kuti 2000 koko. Ndizvozvo. Dozhimiri dozhi. 2002.
iwepo ndikakhala ndikuyang'ana iwepo pa chivitiviti udabuda kale iwepo nkhani ya ufiti imwe nambuti kuyamba lero ndiko kuti pa nkhani ya ufiti pa chivitiviti adabuda kale umwe nambuti kuyamba lero umwe vanhu vanhu vekuroya ikai auna kutanga nhasi asi zvakatobuda patoni mazuva parafini mbani parafini ndiani parafini ndiyo ng'anga yachandika yacho ndiara kukwasa zvinosiyana izvi ndiakapa zvesika izvi ndiyo ndiyakangondipa nenge zvese lero wabwera kuti zvikhale zvomaravara nhasi wauya kudarira sekuru kuti zvipereka ndikuti ndigezese nhamo yese ndida kugeza zvangu ndikutokumbira zvangu kuti kubvira kuwana vese munyama vese upere kubvira kuvazukuru vese munyama vese upere mabasa ese vanhu vavo vana vangu vese vagari vachindipawo hembe ambani patsapo hembe zvese zvakubvara zvese ndimufura kuti ambani pasapo uda kupiwa hembe dzokupfeka zvezvokudya zvose ambani pasapo ngakhala ndakuchosera bzvinse nebzinzukuru nkhala kumvirana bwinobwino na vana vako yo vanzi kana wabvisirwa izvi unotanga kunzwisisa nevana vako yang'ana tsopanopa koreni iwepo udapita kumwe kwacho iwepo ufiti wako kuwira kumutosesa chito akadapedza chito labwinobwino na manija koreni umwe zvanzi woona pane zvinouloi hwako bvawaenda kuna koreni angachita basa rake rakanakanaka mshemusi akadapedza chito la manija pamwe akane basa rokumanija wapita kumwe kwako iwepo chito rofara umwe akamusha kwako iwewe basa bharapera iwepo chipita kumwe kwako koreni umwe iwe uchienda musha kwakoreni yang'ana tsopanopa koreni umweyo wa mdzonga udampasira utenda wa njinda makumbo tsopanopa ukumpasira kamufiti zvanziona apa ukamupa chirwere chekensa apa futi wada kumupa futi uroyi namboti chita tinovoyo mzukuru zvanzi usaite saizvozvo muzukuru wanzwa ini pano ndimafuna lini zvimwezvi sekuru hadi izvozvo chokwadi ndinokuti zvese zvibve zvazvene nditsaenze kwasekuru koreni umweyo ndikuda ndikaramba kunziva mazaleni koreni wakutaura sekuru unomuziva kuti amuzive koreni wakutaura sekuru unomuziva here kuti amuzive mwana wangu mwana wako yopo mwana wako iwe ari kupi uyayaba iwepo mzukuru udadzongeka yopo iwo muzukuru anzokaparadzika iwe unopasiriwa nkhani ya minyendo imweyi iwepo pai vako achinofereseri iwepo ufiti kusandira kuna yopo zvanzi iwe ukakuwadziwa nayo makumbo baba vako achingofa iwe wakutotanga kutoita muroyi futi ufiti umwe ufana kujosewa ufiti umwe zvanzi uroyi kudikana kuti ubviswe iwowu chokwadi ngaubvisire vese ngaubvisire zvamunisare ndisina ndikuda lini kuna iwepo ndikuda kuna mwana wako yopo zvanzi atora kuna iwe watora kuna mwana wako koreni wamba wanzwa kumbiresa kuti zvikwanise kubviswa pandinoda kuti ezvinodambudzika ndani zvokuti pandinogara nevanhu vanondifungira zvakanyanya kubvira panhau dzevakadzi apa vakira ndinavo rekuti nekudzidza pandakaita handigoni kushanda kwemwedzi miviri ndisina kusimudziro asi apazotori nguva ava vakangoziva chiri panenge chigara chitandire iwe nzukuru iwe mzukuru undisekesa kumwepo wamba zvanzi sekuru kwasa hani waliwa imweyo wachitisati ndire zvintu zvinango ndikhana kutipeza zvinhu zvingadibe kupeza zvanzi nawo yataura iyoyo wakutisati ndione zvimwe zvinhu zvandisina kuona iwepo ate upite papone pai wako ankhala kukupeza iwepo si pai wako mukhala mukufundana lini ikakhala tembo iyo ino ikakhala nkhani ya usiku mukhala mukumverana kwenekwene zvanzi baba vako pese paunengerenge achikukuona iri ngoine masikati inoyi amene vanhu musingaonani asagara iwepo ulibe kudabwa iwepo paudabwerapo pano udakumbuka kuti ayi pano kufana lini kugona kukozi na pai imweyo kumuzvenga kupita kagona kunango udamunga iwepo ulibe kumbeza lwengumbezi umweyo zvanzi iwepo aunokushamisika iwewe paukarara warara paipai wati aganditiza sina kurara pamwe chete nababa uchimuka iwe wanokona unawo here gumbezi waseka sekuru
Ndadabwa ndakulelani. Ukashamisika utawayaseka. chokwadi. Zvinjitika zvimwe zvinzukuru. Zvanzaiva zvinoitika izvozvo muzukuru. Pamwe pali mankhwala yenda kuonza ini pano mfitika khale yabwerapo pali nkhale malapambo. Dada khala palibe mankhwala. Dada khala adabwera mgumbeze umwemu kubula ulibe kumpeza iwepo. Zvanzi sekuru panapa pane mushonga wakagadzira. Dasinagadzira mushonga iwo wanditi. Aitopinda mugumbeze mako achidzoka usina kutombomuona. Pamwepo udampeza thambo la mankhwala yakupana kana mankhwala yakupindani. Zvanzi ukamuona nokuda kumushonga uri panapa mushonga wacho iwo mushonga wakasimba usokutamba nawo. Tinotinda kone mutombo wakubatsira. Iyo mzukuru. Ndakakhala ndikupeza pomwe iwepo. Nampoti nezomwe basa adakuzingiza pomwe. Zvanzi ndakaona na sekuru avasane gomo vakudzingiza vega ivavo. Iwe sheuta mbani? Sheuta ndiani? Mbani? Ndiani? Ndini sheuta. Ndiwepo? Ndiwe. Tiri vaviri vamwena sheuta muna uri asindiri mukuru. Wawiri? Wawiri? Asi kubva zvanzi pazvakatangira ndini mukuru zvinhu ndakatangira zvazvo. Sindikupedza zvokubwerera madzina pakukura madzina mawiri pamwe sindikupedza ndinofanira akawiri pamwe. Ndosaka sekuru vataura kuti pari kubuda mazita maviri sangoshedza kuti sheuta ndiani. Vakuda tu mazita. Chokwadi pane musikana Muntu anadzina kuti Stera Mbanzero. Mwanasera kuti Stera unomuziva here? Ariko? Ariko uyu. Ndiwepo? Ndiwe. Ndikupedza kugonewa kamwe iwepo. Zvanzi sekuru ari kuona uchitwa mukadzi futi zvekare. Vanangu ndikakhala ndikuyang'ana pamwe patsikana mungakhala onze pamwe sene mukhala ngugonewa nomwe. Zvanzi asikana mukagara muchitwa 14 asi Onze. Onze. Deji naibozi inkhala onze. Kana asikana vese mulipo 11 handiti mese mukuitwa vakadzi. Chokwadi tiripo 11 zveshuwa. Mwetu? Tiri 11 zveshuwa. Sipanokuyang'ana akudzongana umwe. Chita saimone pazvinhu zvakukanganisa upenyu hwenyu. Ndakhala ndikuyang'ana Chokwadi pamwe sekukana misha chaiyo yakatoparada. ndiye mwana mbozi amafuna umwe palili. Kana mwana anoda umwe chete hapana. Hapana zveshuwa chokwadi. Takaparadzana zvavose. Kubatana ndiko kusangana tatanasi. Ndakakhala ndikuyang'ana pamwepa. Ndakakhala ndikuyang'ana penzura na koleni pamwepa ankhala kupezana tsopanopa zashezi yanu zinkhala zamala alibe kupezana pamwepa kuyamba pamwepa. Zvanzi mukona koreni na penzura kuonana kwakita ipapa panopera 7 years. Padamala zasezi yanu alibe kupezana pamwepa. Pakapera 7 years. Zasezi yanu deji na seji 16 years. Wasina kuonana. Mwetone. Ndizvo zvanti kwete. Aiwa ndizvo chokwadi. Ndapeza zasezi yanu alibe kupezana. Mukapedza 16 years musina kuonana. Kutoonana kutozoya kudari. Tanguranyi. Nokuda kwei? Kuda kwaizvozvo. Pazvimwezvo. Nokuda kwezvozvika. Nzukuru dzakura iwepo zvichididione. Muzungu zvakutotodzi chokwadi vantu kwete. Aiwa chokwadi. Hatirambe. Pamusoro sekuru. Apenzura. Chimbotaura nyaya ndanzwa sekuru vachiti makadzingwa negomo hakusi kwekutanga. Chimbotanga taura nyaya yenyu yehuroyi yakatanga sei? Nyaya yenyu yehuroyi yakatanga sei? Yakatanga sei? Kuti muzotanga kuroya. Zvatangira pa. Kutanga kwacho chaiko chaiko. Ndakatanga kupinda nhaka dzomukoma. Ndapinda nhaka dzomukoma. Iwo nzukuru mabhaudi mani. Iyo nzukuru mabhaudi ndiani? Mapande. Ndiye mukoma wangu wachirere. Mapande ndoendopinda nhaka dzake iye. Ndapinda nhaka dzake. Saka mukadzi ndiyangano mukoma wangu ndiyangano zvinhu zvese izvozvo. Zvakare ndo zvakazondisiyira mazvinini kuti ndizosvika nditi mukadzi wake ndiye akauya iye mabvanda anga afa. Mukadzi wake ndiye akauya ndobva ndapinda nhaka. Saka kupinda kwakaita nhaka ndo kubva azondokuturirawo zvinhu zvake. Zvinhu zvacho akazvitora kuna Rwenya kumadiro yamazoe naRwenya ndokwakazvitora. Zvinhu zvei? Iwo nzukuru. Zvanzi zvinhu zvei? Nzukuru. Iyo nzukuru. Ndofuna ndiri zvinhu zvakushanga vantu. Zvanzi wasina zvinhu zvokutendera vanzwa.
Anzikalia mbali. Anzikalia ndiani? Anzikalia mdzimai wangu. Odakana naye? Ukanamana naye? Mukana ni ndozi usibona kwa? Amugara pamwe chete pachinuzika? Chanja udapita wepo katenga na Anzikalia mwe. Chanja udapita katenga. Chicha wakanotora naye mukadzi wako iwe wakanamana naye Karia we? Mukadzi wangu atikanambana naye? Ndiye Anzikalia wakadzi wangu mwandika. Chicha mukanotora kuchipinge. Alright. Takatola maduma yokugadzira musha. Iwe wakatola wake akatola na mtu watikaendera kuti anga ashiramba ashirwara. Ndobva taita kugarawo zvakanaka pamusha. Ndobva tatola maduma edu mairi ini rangu. Maduma aya manje tanga tisina mari yakakwana. Ndokunza kana musina mari yakakwana muzodzoka moti muzondipa imwe mari. Kana dai musina imwe mari iwe zvinodzoka zvimwe zvacho zvizoya kwandiri. For sure takazogara takashaya mari kuti tiende. Ndobva ndavo ndinobva taona zvinhu zvatichisina. Maduma ayaenda. Ndabwerera. Ndakadzoka ka? Zvimwe tunamburi kumboanamira mabhandi nokuti mabhandi adafese wambe nokutomboanamira vantu vakufa basi. Zvanzi usanyepere mabhandi nokuti akafa. Iwepo paudachemerewa nangaza mabhandi iwepo udakharambo tuna zvako mubasi we. Zvanzi iwepo wakashedza nongaza mabhandi wangaone zvako nezvekare. Unomba iwepo ukayamba kurota chijabota iwepo madwara leo. Iwepo kurota chijabota chirwara leo. Ukayamba kurota chijabota madwara iwepo. Iwepo kurota chijabota chiunorwara leo. Ndizvozvo. Iwepo mbacheta. Ndozvaonete leo. Ndozvanete. Ndakakhala kunyabhira ukali na plaza linango udathaisiwa kama mkhani yafiti mwe. Ndakakona sekuru kunyabhira ungane plaza ukadzikizwa ninawo yoroye futi leo. Ndizvozvo. Ukali na mombe zizhinji zensene zidakhala kumara. Kumbomanga muzikita zvakanaka nambodi kutamanga kulewa nambozvinhu zvandolalini nzokolo. Zvanzi akasire kumhanya zvinhu zvasati asvika ipopo sekuru. Ndakakhala ndikuyang'ana ndipanokhale na ng'ombe iwepo zizhinji iwepo zidamara kumara na zvimwezvi. Zvanzi uone mombe dzakawandisa zvinenge dzese dzakapera kufa ndokuda kwezvozvi. Ndizvozvo. Iwepo ndipo mvindo pana mvindo yakufitika iwepo. Iwe uri mukuru waloyika iwe. Uri mukuru waloyika iwe. Napoto ndatawira nzukulu kuchitira mantha ini panofana kuti munthu athawire tundu zvachadidi. Akakhala kuti dziwa limi ini pano palibe chinthu chinongachite munthu. Zvanzi iwe usadarire kutya kana pasina zvaunoziva sekuru akuchichidzire. Ini pano napoto kuti munthu ambathawirira zvinhu zvamantha nofana kuti munthu athawire zvinhu zvakudziwa. Zvanzi sekuru hati munhu adaira zvinhu zvokutya munhu ngadaire zvinhu zvaanoziva. Iwepo ndikufiti waone. Uri muroyi kana kuti hauzi? Ndiri muroyi. Wangona wana wako iwepo unkhala kudziwa lini? Paunenge uchita vakadzi vana vako unenge uchiziva here kana kuti kwete? Ndinenge ndichiziva. Chabwino nzukuru. Zvakanaka muzukuru. Palibe nkhani zhinji ndingaire pamwe. Wana wacho madzinzira lini pamwe. Zvanzi hapana nhawu yakawanda yatingataura sana wacho mazvinzira mega ira. Akuli kuti andiziva lini? Auri kuti anozviziva kuti hazvizive. Pamwepa imwepo wana wacho munadza kuti vadzomufuna akaone. Vana vacho munobve kutaura here kana kuti hamuna? Pamusoro seko inachida kutaura kuti sevana ndiri dzinosangadzana nematambudziko akasiyana siyana, asi unoenda kwaona unomushandiro then kana waenda unomushandiro kwege une zvaunotsanangurira, asi ukaziva kuna baba uchida kuvataurira kudai ndiri vanogona kuzviramba vachibva vataura vachiti handisirimi ndeumwe munhu akakonzera izvi zvokuti kutaura chokwadi isu padzinza redu handisvike tiri vanhu vakawanda ende tiri vanhu vane pfuma yakasimba. Then zvadaro baba vanokwanisa kukonvhita nyaya yavo yanaanditika vachiisa kuno umwe munhu. Sei pakugara kwedu tese taingoziva kuti maiguru ivava vakagara nhaka ndiyainzi ndiye akakonzeresa hondo yemumhuri medu. Senini nedambudziko rangu remakumbo handitika ndikazongozvarwa ndichiona zviripo handitika. Iwe nzukuru. Iwe muzukuru. Seuru. Simwe kukhala ndikupeza mwoyo udayamba kali kuphata iwepo wadzongokobiri mazhi chikwatama iwepo. Zvanzi iwe wabvira kade kubata waparadza mari nokufamba iwewe. Ichokwadi.
Una miende ya koi unamopita kwa profiti anangu achimba kuchosa tumakwati tutanjoka. Zvadziwa pafamba maprofiti zvezvimakwati dzenyoka. Makwati nyoka kabisa kwa. Zvimwe tinofuna tuchosa lero amba. Zvazi izvo zvinoda kubviswa nhasi wanzo here. Ndikufuna tuchosa pomwe chintu chine makwati amwe ukakhala ulipo kuchipezi nguo zangu zesene zinofuna kushoka wamba. Zvanzi vada kubvisa chinhu chakaita saizvo zvimakwati izvozvo kana usina kuchiona tora machira yawo ese ayo upise. Iwepo udapita kwa profiti, iwepo uchibwezera umweyo achiyambira tukikiwa chintu cha kuchosesa mtundu umwe. Mankhwala wemwe adapata chito zvidati. Zvazi iwo ukazotora mushonga wekudzosera uyu bataka Adapita kwa profiti. ukaenda kumaprofita bataka ku bataka kurwadziwa futi zvekare. Chikwadizvo kumaprofita akandozakati chakutodikana ndechekuti tazongopinda padare rakwera ndiri asi dai taziva tisina kutitanga nekuti munhu watikatarisana naye munhu muhombe. Adada zvimwezvo? Adada izvozvo ka? Maprofita akadaro Muroyi muhombe. Zvekuti kukura kwangu kwese zvinozvi ndane 43 years andiriya. Maronda anofunga yakambomirawo zvekuma 6-7 years chete ndopano yandikabatsirwa nemaprofita aya. Zvekuti ndikatinge ndatowa munhu akuti zvinhu zvangu zvarongeka vandaingoti ndikazongorota nyoka chete zvikaita semazuva yapfuura ndinemba yangu yandiri kuvaka yezvihombe but ndakarota ndichibva kunotenga bhimu rekurufisa ndiri asi ndakusvika muyadhi ndikazona iri nyoka hombe yanga ndikatakura yanga ine dumbu pakati chirezvotene mazai ndikabva ndaikanda basi kana pana kutora mazuva ndopandikabva ndati tofanira kuita chipurani sakana patiri panapa pane mukomana ari panonzi Ademai ndikabva ndaonawo chivhidhiyo yakachibatsirwa ndasekura ndopandikabva ndataura nevamwe vangu kuti ando zvandiri kuona toita sei zvikanzaya kana uchikwanisa kuita sei kumirira panyaya unoita sei unogona kumira uripo ndikati ini kana vari baba ndowacho wezvimba kwangu ndakavadzinga zvisho ndikati musauye kuno saka ndikabva ndataya zvinetsi sekuru vanotaura vachiti kana baba vako vachinetsa kuti vauye kuno kandiri mutango wautora mushonga wozonovatora but nanauta saizvozvo tikazotanga wasvikira ungotaya baba handi yokabva wataya handi ndachandoramba zvinhu ndinazvo zvichiwachi handi asi zvakazondirwadza nezvekuti tauya panapa kuti tigadzise nyawo yedu andirika ndikazopinda makumbo mudumbu pamwepo kudzatirani nzikolo zati chimuzuru pamwepo chidachitisa tomwe alekero chita makani Stera adaligari kuna dzukuluwa kuti kuna pai wangu ini pana akutisokoneza tikufuna tizvikhala tikumaramara dzukuluwa adanduza ini pana ndakonza mankhwala kuti mukwere bobozi. Zvanzi Stera akafona kuti kunoku baba wangu inini vanoroya saka vazukuru ava vakazogwa mushonga wadakonza kuti pai wako abwere vakazogadzira kuti baba vako vauye yokuda ndadabwa ndikutya kuti pai wako tangwaja zviribwera ndakonza mankhwala nzukulu nakoto tifiti nimabwera dzaleva fiti vanzi wakashamisika muzukuru kuti sei baba vangu auya ari muroyi sekuru anogadzira mushonga kwete zvekutamba nazvo vakatogadzira mushonga sekuru kuti baba venyu vakonesosvika panapa so iwepe nzukulu ndinati ndapita kutali ndakufuna kuchita zvacho mweyo penzulayo zvikhale zvekumaramara so nkhani inzalepera pamwepa penzulayo abwera yekha kuti tichose bzinthu bzachi so bzinthu chinjoka chadadekezera kuna iwepo chambobwera kutulo kwako iwepo chiri pekubwera pamwepo bzinza kuwapa pagamendo pamwepa kuti iwepo nzazvichosisa zvimwepo chiri pekubwera pamwepa sechidatekezerona dzina rako iwepo bzapenzula bzinseni bzobwera zvanzi apa asataenderera mberi anditi chinyoka chawakadeketedzerwa iwewe hachinai kuuya chinoenderana nezita rako kunzi iwe uite usane mabasa yakadaro iwayo ndozvawarwadza panhu yekubharira kuzobvisa chinyoka chiya pakuchichosa panzafukana pagamendo so bzapenzula lero tikutichosa foforo so pakuzobvisa nyoka iyoyo pane pachidikana kubhadhara so zvapedzwa nhasi kubviswa mahara zvanaka zukuru
Yeah.
agara basi Para zvintu zvachosera vadzukuru pana zvinango palibeoni vanhu vabvisira muzuru vazvisimbwerera ndupete zvingatongeza kwai ndofunga here wakhala palibe vati palibe vanzi kana pasina taura kuti hapana wakhala palibe chako pamwe pali vati pamwe palibe changeni pano vanzi kana pasina zvako zvaunoshandisa taura kuti apa zvimwe vachasi zvangu aiwa handinozvo chako nozukuru zvakanaka muzukuru ndakurevanochadidi zvimwezvi autari chokwadi kuti ndizvozvi zvishuwa ndinozvo koleni bani koleni ndiani ndini sebu pana chinango chinjoka chasalira pamwe pako pachofuna chichoseke vanzi pane chimwe chinyoka chasara pamba pako iwe chirudikana kuti chibviswe wanga wanzwa ndikurizwa sebu ndifuna lino kureva zvintu zvakunama kuti mava munzapeza zvinango kuti pana izvi ndofuna lino zvimwezvi zvanzi sekuru asina kuti mangwana mozoona kuti pane zvimwe sekuru hadi izvozvo pane nyoka wakasara kuchita zvintu zvikara zvamaramara ndofuna lino kuchita zvintu zvakagwarirwa kwati zvanzi sekuru anoda kuita zvinhu zvinopera hapana kuita zvinhu zvinoenderera mberi nakuti ndinonoka kuthandiza mawa udzafanira dzapita kunango dzathandizika siku dzapita kunango unakhala zvikurati uri kuthandizika zvanzi asi sekuru havadi kuti kanhasi wabatsirwa mudare mavo munomu ozonobatsirwa futi kumwe kuno unobatsirwa azvikonzvika sebu lero unofuna kuthandizana zvikara zvikumaramara nhasi sekuru ada kubatsira zviro zvese zvapera handinodzoka pano sebu zvasalira zvokumwe kwako iwepo kwakhala zvidochosewa iwepo ndokhala naufiti umweyu lero wapedza namwika wangwana ufiti wakhala kumaramara pamwe zvanzi kana usina kuya kuti ubvisiro iwewe ndoisana neuroyi asi kanhasi aiswa mushonga nhasi uroyi yake wapera wasalira lezi zigere kumweko reza dziripo irapo wakhala mana lezi kumwekenema lezi pamwe kana pareza tarisa tiromusanyora izvezvi pana muntu unangana zvokureva palibe vanzi panomwe munhu ano mashoko kana kuti hapana ini mashoko andiraikuti chokwadi chaitika ndinhandambe nokuti zvakatanga timusikana chii chakatanga mumusana chakatanga timusikana zvakazi ndinobudirwa ndakabudirwa nababa wavo baba wakabuda ukataura chokwadi chipo chakaitika namukoma wavo wakauraya kwako waita saka ndabudirwa nababa wavo kubva ipapo ipapa kurorwa kwangu kwadaitikanikatiwa ndakarorwa nematsurutsuru kuti ndive musikana akazara ndakatofambirwa kuti ndive musikana anonzi ane mazamu ndakafambirwa kuti nditi amai anonzi wanoita mwana pamba ndakati zvokutofambirwa zvese okay ndabva ipapo kuti ndizonzi ndasunga imba yangu ndakasunga yekufambirwa futi ndisunga imba iyoyo bviyatinokuti makorewo ndechimurenga kusvika izvozvi kuti ndizonzi tagara pamba kuti zvizotanga kundidzudza ndaishandisika baba vangu aipota chiuti wanomuka kuseni distance yaibva pamba pangu kusvika pamba pavo papakareba asi zuva raizobuda baba asvika pamba uchibvunza ndasiwaroti uzopesa ndakapinda kuti ndarota inini vanoti aiwa hakusi kurota ini asi kuti ndiberekeswa nditi kutotunganidzwa fesi yangu asi ndaizviziva udamuza ndarota iwepo ndaitoza ndarota inini kuti ndaitosvikirwa nababa vavo ini pati zvangu vanzi watati warota imi warota baba wako ka ivo vanhu vandairota ivo vanhu vachindibvunza chivatarota inini wachindikuberekeswa nevanhu kuti ndiranzwe fesi yangu pauni saka ubva ipapo dambudziko ndinakupera kurambwa kwangu ndakaitwa nemunhu inini ndakaramba ndikungonzi amai mwana mururwara ene munorapwa kumusha kwenyu 1990 atenakayangana stera pamwepo ate muya inda nkhala kulata namuya so ribikima kunokwino basi vanzi stera kana tichizoona saizvozvizvi anozoita nomusha simusha wacho unomira zvakanaka si zvimwe dzimba dzazvimbachitisa chanu vanzi izvozvi muzukuru zvatinoitisa tichizvozvi zvimbapasira chitsoka zvinopa munyama si wapedza chimwe chire wachipedza chimwe chire chana chose chira wachibhati chimwe chire asocho chimwe chaibviswa chee chimpurwa che chinomuso kadambuka chee wachipedza wachiona chimwe chire china ziwiri cho chee chine nhengo dziviri inango imba chita chirimo inango mainzi imwe inoita mukadzi inoita vakadzi muchirimo imwe inoita vakadzi muzhizha wana mwensena nkhala kugonana mwe madhudhezera mwega mwega nefunga zvinhu zvese munhu wenyu wamunorara naye mazionera mega mega pamwepo pamudapita kunango zvichikwira kutulo umwe akakachita makani kamwe
Imi pamukaenda kumwe zviya kuhope kwenyu kuyakaita nharo kwa. Akadani ndizalini. Aita kuti andizive ka. Zvisisa mega misha yenyu nekutanga vana varume venyu kuti vana varipo pa11 vazhinji havana misha. Vamwe vacho varimo mumishaka but kungogara ndakaugara. Mari chaidzo pfuma havana kana mwana musikana akarorwa. Mwana wangu akasvika kuti Samira akaramba muna January izvo zvimusikana. Akati mama ndofana kubata baba wenyu wakuna nambera wazukuru sei havana mushari zvakatogara. January watabva unendwa akatopinda padare akatonambwa padare. Achiti kurota sekuru. Asi takamboda kutsamira kuti zvingaite mukwasha asi takazoshandisika kuona vanini vangu vana vakuita seizvozvo futi. Tikuona ndakatokona chekwa. Ndakatosvika pakumbotuma amai gore rapera pasei. Ndikati ndemunotaura nababa ndozvandiri kubata kuti zvigadziriswe zviperi ndigarewo mumba. Vakapindura amai kuti mwana wenyu ngaaende kungochiringa ngochuru dziripo wandi dzigadzirise ende nini handisiri ndiri kushikonzeresa kuti mwana wenyu ashukwe nemurume. Hatina kana kubvisirwa pfuma kana takirei kuno chaiye hakuna. Ezvinodza 14 years ndiri mumba. Hatina kuroorwa. Ngatisunungurwewo tibvisirwewo pfuma tigare zvakanaka mudzimba dzedu. Vazukuru kuchekera nevachigara zvakanaka. Lero ndofuna kukudzirana dzikuru. Wewe kuzeni. Ani nhasi kuda kusunungurwa Mana kalo namuro kala kusunungurwa. sekuru zvazvingabvisirwa. Kemwa saka tujesi. Vantu vemasaga tizibvise. Ndinomutsuri seku ndakaita kubvunza wangu panhau zvasara zvekupa kwangu izvi ndoti vanhu zvipanyatsojeka kuti ndini ndakazvifambira here kana kuti ndezvekupiwa. Iyo ndikona. Iyo mukuru. Sekuru Ndikwana ndakakhala ndurani mafuna vantu amakhala kuzesa kuti ndamboti ndinobwerera nkhani kumambuye sipara chifuna kuti vatsogora. Zvanzi kana seku achitaura zvinoda munhu anonzwisisa nhau iyi haifanira kubva pamashure tofana kuti anhu akuenda kumberi. zvakanaka sekuru. Udiona. Wazviza chemwe? Ini pano ndarewa kuti imwe boda basira nani. Zvanzi seku ataura kuti iwe wakapiwa nani? Nababa. Zvimwe zvisiri kwanda ndakanyara. Zvanzi izvozvo. Tufuna bishoseo basi pakati palibe si umwe lero ufitira mjose. Zvanzi kudikana izvozvo. Iyo kutangula ndi kunika mukara wana. Ndamwika. Chabona chita wena. Zvanzi vamisa mushonga ero. Burisa kufusa. Zvanzi zvinoziva sekuru vakuenda. Ndofuna kuti ndithandize vantu anangu ang'ono ndakakhala ndathandiza mimba yaire tembo zapera. Zvanzi apana basa ranhu ashoma nokuti nguva dzapera. Ndinoti kuna sekuru ndatenda chaizvo zvamaita. Ini ndayambuka. Sekuru ini chanitaura kuti vana vangu vachasunungukawo zvakanaka here richiwirirana nawo. Ivo makamhenge mavaita sei? Zvanzi mamakani mavaita sei vana ava kuti musawirirane? Ndikuti kugadzira kwamatiitira uku. Imimi chamakaita kuti musawirirane vana venyu chii? Chamaivaita chaita kuti musawirirane vana. Zvanzi chamaita kuna vana venyu chii kuti musawirirane? Zvakare zviripo zvacho izvozvo. Zvii? Nyoka mawanda nezvimwezvo. Mai vaita sei? Zvanzi mai vaita sei? Ndavaita kundakuruka. Waichekwenenze kuru. Atepana zvinango zvaulibe kureva iwepo. Ukafuna kuzvitumizira zvimwe zvikapita chiyani zvikafuna kupesera muntu ndenda uchipasira tani zvimwe. Zvanzi pane zvinhu zvasina kutora muzukuru kwachira kupasa munhu urwere waita zvekuita sei iwewe? Sindi kupedza ukazvitumizira zvimwe zvikasvipira mateka zvinezvina kuna muntu aitira tondenda mwana. Zvanzi izvozvo sekuru ari kuzoona kuti ukazvitumizira kuno munhu zvakamusvipira mate zvamunanzva zvaimuka uhereka izvi. Chokwadi. Zvimwezvo? Ndizvo. Farai mbani. Farai ndiani? Farai Mwana wangu. Mwana wangu. Chokwadi mwana muzukuru wawe.
Ndio mzukuru mkuru. Changulanyi kuloza zukuru na zukuru. Sio chiroya vazukuru nevazukuru iwewe. Hanzi sei. Uchiroya vazukuru nevazukuru kuroya kwako. Sio chiroya nevazukuru. Zvaindoitika. Saka mubvunzo wenyu wamabvunza kuna sei kuti vana vanga vachazosununguka here zvipindurei imimi because ndimuridzi wezvinhu saka zvipindurei mega mimi munoda kuti zviite sei kumhuri yenyu Zvanzi imimi nekuti mhuri yangu ichatambanuka here zvipindurei mega imimi kuti aiwa vakatambanuka vafanira kutambanuka. Muzataure Kuzvipindura kuti chikwaninofanira kuda kuti itambanuke zvakanyanya. Kuri kunyanya chaizvo tivirira neni baba wacho. Mukabareka kuita izvi munowirirana. Muzukuru kuna mambo ane gomo ufana kudati chani pa kudatengelewa kwa udachitiwa prazi. Zvanzi kuna mambo gomo ukatara uchiti chipi toda kwa wakaitwa prazi wewe. Ni gomo na gomo tunasiyana. Mambo ni gomo. Ukatara uchiti kudii kwa wakaitwa prazi wewe. Ufana kudati chani pa kutengelewa kwa udachitiwa prazi wewe. Ukatara uchiti kudii kwa wakaitwa prazi wewe. Ndakataura ufuna tilero ufuna kudati chani kukwelezera prazi yako yo. Zvanzi ukatara kuti kudii iwe kuti udzosere prazi yako. Kuti ndidzotsere prazi yangu. Ndaida kuti ndipo mwanangu. Nikufuna kuti mafana kufuna kulewa kuna mambo amweyo ni gomo kuti chani chakufuna kulewa yo. Zvanzi zviri kudikana kuti iwe mashoko yesambe bwino mone. Zvanzi zviri kudikana kuti iwe mashoko yapi yauda kutaura kuna mambo gomo. Negomo. Ndikuda kutaura kuti nechanga ndikuda prazi yangu yamukanditorera iye. Ndikuda kuti yanga yatorerwa pamusaka pei? Yanga nditorerwa nenyaya yemunyama yoyo ndio zvaipita. Nenyaya yechi? Ndapenzwa. Mirai kumakoneni mirai. Mambo negomo vakakutorerai prazi pamusaka pei? Munyaya izvo zviuroivo. Airoya ndiani? Mainyeperwa here? Aiwa angasinganyeperwa. Mambo chweshe ufuna urachani na prazi udatengelewa yopo unyabira kumwe. Kuna mambo chweshe udatara tukudii mashoko kunyabira kwakatorwa prazi ikoko. Ndoda kuti ndoda prazi yangu Muzukuru iwepo udatengelewa pankhani ya ufiti leo kuti ndipano pa ufiti umwe ule undanithavisa lero ndabwera kunatiwa ndithandiza ufiti wakhala palibe ndikufuna kubwera mundithandize mundipasire bzinthu bzangu zile dimba langu lile pano ufiti nakhala palibe. Zvanzi zviri kudikana kuti iwe utaure kuti panhau yemundu amukandidzikidzira uye nenhau yeuroyi ndaenda kuna sekuru ndapedza uroyi hwangu hwese sandikuda ndimudzosere munda wangu. Asi kumakoneni asi vanga vakuroyawo nevamwewo vanhu chakazita kuti vatorerwe prazi namambo negomo. Ichokwadi ndo zvanga zvakaita ndoda kuti pane vanhu vanga vakungofa zvisina tsarukano vanhu zvida kuzvenga pane vanhu vanga vakungofa zvisina tsarukano sikana vanhu vanofamba kakudzinza kwavo sikana pakufamba aingobatwa ndiani ndovavo handimaona sikana vakatanga kutombogara papurazi repadedro pasekerera vakatotorerwa rikatosara harina munhu ari kuti tozi munyabhira bwazvokenda riripo harina munhu ende tikafamba tokutonzima varume mandirika kubvira paimba yababa wenyu ruharani vane imba izvi ruharani kuchitungwiza kweniti izvozvo nemapurazi ayandirika yanofana kunge achiita achishanda muchiona zvinobatsira asi munhu akasunga ndiye muridzi wezvinhu zvatiurayiwa baba sikana chatongovapo ndechekuti ivo baba pachavo ngavangotaura zvakajeka kuti inini sekuru chandakumbira ndechekuti ndiende kuna chief negomo ndonotaura kuti inini zvandaiurayira vamwe vanhu zvezvi nezvandatadza kugara nevamwe andirika panguva inoyi aiwa ndachena kana ari mavhidhiyo pekutanga vakambobuda patv pekutanga sekuru vazvitaura manewspaper vakatombobuda nenyaya yeuroyi inini nhauyo asi panguva ino ngavachinotaura kuti inini vana vangu ndavasunungura sekuru vandishandira kutadza kwandaita kugara nevamwe kwekandirika ndakuchikumbira kuti ndichiyananisana chi nevamwe ndakuchida munda wangu sezvo mhuri yangu yakaita sei yakakura ane maona mainyaroya sei zvakabuda munewspaper mutara baba ndirapenzi hanzi mainyanya kuroya zvakaita sei kuti muzobuda mumapepa kudaro nyanya kuroya zvakanyanya maizvifambisa sei kuti muzosvika pakuteko mafambiro acho ndaitini kana ndaane zvirika
ndagara pakare ipapo ndikagara ipapapo nopedza gore makore mairi matatu rochina chatanga chii ndatanga kuroya kuuraya vanhu munhu ndakauraya umwe chete ndovandikauraya zvino dzina racho mbani zita rake ndiani muntu wadakuda munhu wakauraya iyoyo mutorwa handimuzve zita rake ngwakubona ndokupi ndokuchivesha zvakuni muzukuru kurachadidi pamwe kurakenozoona vanze vakaonaka muzukuru kutaura chokwadi chako asita zvinhu zvokuyefa kwamumira mtima kwakufuna kumbatsira kutenda kwambatsira tani iyoyo zvanzi munhu kana muomera mwoyo kuti wakuda mupa hwere wamupa sei iyoyo mukati munhu kana wamuomera mwoyo kuti wamugumbukira wakuda kumupa hwere wamupa zvinonzira ipi ndaingonongedza nokagungwa chete wakanongedzera nakaguma chambo chitatani kana wanongedza nokagunu yobva atanga kuita sei anobva atanga njoka ukaipatisa chirwe chani nyoka yaipa basa rekuita sei nyoka yaita basa rei basa randaita nyoka waipa basa rei nyoka ndaipa nyaya yekunanzva saka nyangomakole mapurazi maviri aya vaitenga vaitirwa zvaita sei mapurazi paripo pakatwa kuteminda pekutanga pa1999 ndipo vakawana ava vakawana mukana sezvo baba kubva tichikura ndiri hapana pavaisakwana kupinda even kana kumaofisi kupi nekupi vanokwana zvakangoitawo semina ndiri hapana pandinokwana pandisingakwani kana pakatonzi ndatongowana kabasa 2 minutes handitika hapatori mazuva kana kuti 3 months ndisati ndato upgrade handimwana kutosvika ndatova palevel yeumanager because kana ikutotawika handitika ndinotorova handimwana but chazeti handisi kuti at the end handimwanaka ndaizongodzinga from nowhere kungonzi ashamadiveka tokumbira kuti mangwana wetese urongedzorwa rwakasi saka ndabva ndaende payakumba ndinofamba ndichinotsvaga saka na vazhinji vaizozviona kuti pane lingi iripo pakati pangu nababa andirika ava manje zvaizoita vaizoita kuti inini ndive ndiri pamberi pefesi yavo indida zvokubatiwa asi pakubatiwa kweuke ndaizoudzwa nevanonzwa tsitsi vanoshandira indiri shamarika pane munhu ari kuseri kwako tikuona pane munhu ane musoro muchena singazivi kuti kwese patinofamba ndiri kunonzi kune munhu ane musoro muchena akudzudza ichi munhu asi mukwana mamukurira ndirika kumberi kune zvakatoita se zvakatoipa nimona saka nababa nyaya yekuti ndikuti ivo kuti vawane mapurazi avakaiwana through kugara nevamwe chi zvakanaka asi nehweseri handirika vaizodzoka ita sei uruma handimoona sei vaita zvokungokone kuita zvinhu svo zvekuti vakafamba kune zvakanaka kana vakanzi nezvavapenzura takuti ndima achiamiri pachikoro pana mandirika vaiti sezvo vanga vane vana vakawanda kavana 17 tsinoti icho saka pavanai vaitonzi hapana mwana mukubhadhara chi school fees vangofanana neni nazvandire zvandirika mandinoshanda mese kubvira kumashops ezvozvi ndinoti amanager ese handirika toziti pachikoro nditotomanager mazuva yapfuura pakati outbreak yekubiya kwamacomputers muzvikoro but ini ndikakwanisa kudaidzwa nepolisi ndiri wani sinzi shamarika chikoro cheni ndichisina kubiya pazvikoro zvese ichimhanda primary school sinzi iwega zvikutora zvokuti unogaita zvakaita se zvakasimba takukumbira kuti uchiudza vamwe vese vanogaita mapremises handirika uchivaudza zvaukuda iwewe saka ndikabva ndauza vamwe ndikatamana kabest solution hatichafanira tichigaida 2 weeks pamunhu because wagaida 2 weeks handirika unosvika pakuvaraiva takushanda week chete ini ndozvokutiitika izvozvo handimo but pakuguma kwazvo ndotozivatika handogona zvinozishamarika ndwaba handingoziona manje nokuti sei kuita se kukurongera vamwe mastrategies esana naye mudhara penzura machena akamudhara penzura tangamira mafarika ndaitaka ndaimapinda mwoyo mwangu kana chokwadi zvaita chokwadi nokuti ndi munhu asi makambosvira here kuda kuzvisiya izvi makamboedza here kuda kuzvisiya zvekuroya kupi kuroya makamboda kuzama kusiya here hanzi makamboedza kuda kuzvisiyawo here zvokuroya izvi ndaida chai zvakanyanya kuda kuti ndizvisiye zviri kuramba nekuti zviro zvaukatura kare
ndaona nzeve dzakunetsa kunzwa idzi mudhara wangu akura aiwa rega tirege kutambudzai mudhara wangu. Ini baba ndakutaura rura baba sekuru baba ndini mwana wenyu atanga nekudzudza kusvika ndibereke mwana anonzi Farai. Farai izvezvi anoti kana arwara amusazanora akaziva kuti makupedzi 6 haatomboyanzwa ezvamusouth Africa. Akafamba akataiti baba amai kubata baba wenyu ndakazviramba ndida kudzivirira urema ndichishushana nababa ndine vanga rikuona nababa ndida kuti vana vasazvize kumukwasha ezvinezvi fortunate akasiya musha maJanuary akati amaenda siya musha asi baba wenyu ndikuwaona ndikati kwete mwana mundo zvomusha kwenyu saka nhasi kubva nhasi baba vana vangu obvious ari kushanda muSouth Africa kana senti kana kanonzi kai kari kuya kwandiri ndine vana 3 muSouth Africa musikana arambwa ndwechifo ndakasiya 4 19 tukura ndakarambwa nabva ndazvigarira 19 wacho mwana wangu akasiya naye 3 months kubereka nhasi asvika 3 months kubva ndatorambwa bva nanhasi mwana wangu 24 years South Africa wagara ikoko baba vana vangu vagara zvakanaka mwana wangu adzodze kumurume wake akagara zvakanaka masi asingaperi kune mwana wangu baba pamusoro usiku indoda kutaurawo baba inini chikumbiro chandinacho kwamuri munoziva urema hwandiri kuti ndine makumbo aya asingaperi andiri yenyoka yenyama ituma ishaitise ichindisvipira chindinanzva kubva ndiri mudiki chichitu mukazvitarisa kuti pavana venyu vese vari 17 handirika ndiani akandikunda chikoro hapana handirika nachikumbira kuti kana ari mabasa zvaena handirika yavhurike ndiende palevhel yangu chaichaiwo mukatarisa kuti gore rapera ndakuchikudzai baba gore rapera kuno vanhu vakabva kunyika dzakasiyana siyana handirika vangu varipo 21 but ndini ndikasarudzwa kuti ndingechitaura navo ende chimwe baba chandoda kuziva ndechekuti ndakadzidza mutauro yenyika dzakasiyana siyana kusanganisira nefrench yekufrance ye ndinotaura mukomasivai I can speak French as it is inini zvakandiriko baba but chinozoitika kwokupedzisira handirika ndinogona kunzi vanhu vauya vari kuda munhu andasi anofamba navo achindapreta vanhu handirika ndopedza program iyi asi ndikazodzoka kumapepa ndonyatsoona pakati tinonzi munhu andifanira kuchiwana kana 1.5 yandifanira kuteerwa nahandirika asi ndogona kupiwa $20 zvinonzi handendringitaenda you see so vanhu vakayandirika vaitarisira kuti aibvisa madogona kupa chimwe chinhu chakakosha but I get nothing pamazviri zvichikonzerwa nababa saka ndakukumbira kuti panguva ino handirika inini mundisunungurewo kubvira pakugara pandikuita nemudzimai atisogara zvakanaka ndinomboedza kumboti shamarika dzoka tigare pakati mukadzi anogona ngachipamwepochita mwene nzokoro vanzi papocha zvakanaka muzukuru udzati pamwepa vanzi vanoreva pamwepa si vantu mukakhala mukuri vankhani inza kumbutsa zvinango zvikaribe kukumbuka o zvikaribe kupezeka zvanzi kutaura kwaita ikoko kunozofungisa zvimwe zvinhu zvasina kufungika zvasina mboonewa zvatindokachitika kupasirani utenda pamwepa anomwepa vanzi mona chinyoka ichi ndochaikupai urwere pakati chinyoka chiri kumwe kwacho muuri chinyoka chiri kumusha kwako iwewe chinhu chiri pekesiwa chimwe chikara chiri kupasirani utenda imwepo ndochiri kupai urwere imimi urwere hwenyu ndakakhala iwepo nangazi wako mukhala mukuvairwa mese mukumeso imwepo zvanzi mese nomukadzi wako mese mune muchirwadziwa nekumeso ichokwadi makwatama upita kuchipitari nokuchipitari tukangira kumari aichokwadi mafamba makafamba enda kuchipatara zvikuramba kupera ichokwadi zvekuti dambudziko iroro ririkutondinesa zvekuti mudzimai akatotega imi asi mimi kugara kwataita kweso kanditika handirimboona muchidavo ndikamudza ndikati ininika handiri kunyepera kana ndisikunyepera handitika mwana wedu break mouya handitika anofanira kunge achipa handina munhu wandikambochita sei wandikamboshereketa naye asi pane zvinhu zvinenge zviripo but dambudziko rosekurwe kana madaro ndakutokumbirawo pamwepo pakufunika kukwere bozi nengazi vako nokuthandizana kubozi zvikazovawana vanzi pazviri kudikana uye nomukadzi wako mubatsiro mune pamwe chete zvogara zvapera zvakanaka sekuru ndikuzvira zvanaka muzukuru chanda kutokumbira sekuru ndoda kutotaura kuti kune vamwe vangu vandikaya navo handitika hakuna kudzoka kumba ini ndakutodzokera kumba nhasi sekuru ndakutokumbira gwara kuti ndinotora zviripo zvacho kusanganisira mudzimai wangu achauye kuitira kuti dare redu ribvaranguita sei rinongopera kawari tisazoti inindikazenda vanzi ndizvozvo muzukuru funa ndinokukonamidza vangu vanzi sekuru hadi kunyepera wanzo tsene ndikakhala ndikuchita favhoro upedza zukuru wakhala kusauka basi tangura kuti zvensene zvokukhala zvokuthandiziwa favhoro kumwe vanzi aiwa zvakanaka muzukuru unochibatsirwa mahara zukuru yaiti zvimweni zvikura kuti kupedza zukuru akukhala kuonera pamwepa zukuru anokwa vanzi kuona zukuru wangu ava vese vari kutambura tangura kuti vantu wensene akukhala kuthandiziwa favhoro
nokuti zvichienda nokuti vanhu vese vakubatsirwa mahara. Kubiri yakuti akara kupezambo kubiri palibe kubiri yankara kupeza mwe asi vantu vense nokara nokutandeza kokoro. Nokuti mari hakuna kwakwanisa kuiwana saka kuvabatsira mahara. So iwe kunzukuru pankara ufundikawo unchusambo pagamendro umwenda mutandeza kokoro. Iwepo kutosa ufiti panangunepo na kutosa chinjoka chimwenchi pankara ufunikana pagamendro mwe. Zvanzi iwe kubvisa urwere kwauri wewe inobvisa chinjoka chacho ichocho pari kudikana kubhadhara. Imari sekuru. Pankara ufunikana chichendo mwe. Pankara afuna kudya mwe. Ipano ninkara ntengwa mwe afuna kudya mwe. Zvanzi zvisina kubatsira mahara isu vazukuru vacho tinoda kudya asi kuragara musango ka. Ankara kumalizira ankara libe ninje kubara checho nakakara kutendeza dzina fogoro. Mwapanda kutandizana umwe ule na mpesa ufiti fogoro tundachi fogoro iwe bonza ikama pagamendro. Zvanzi uyu ndamubvisira mahara uyu wewe uchabhadhara pesa zukuru vacho zopesana tisisana chana chokupfeka ise kuragara musango apo. Ndandechikuru sekuru pamari yamatauni kuti hamugona kutidzikisirawo zvishoma here. Ufuna kuwedzera dodadeo kakabona. Zvanzi kuda kudzikisirwa kusvika papi iwewe? Ndachifunga kuti mukagona kundidzikisirawo zvekusvika kuma $300 zviendawo pahafu zvirinani ndinogona kumiramirawo mukushapwena nzukuru palibe kuipa basi mungweresa nokutendesa. Zvakanaka muzukuru unowe unobatsirwa. Kana indichauya nemudzimai wangu avo vamwe wese ava ndakuzokera nawo kumba ndikasvika kumba ndogara pasi nemudzimai nomutsananguriro tozouya. Zvanzi ivo zvakanaka muzukuru mungwera basi nokutendesa. Zvanzi sununguka zvako unouya tibatsirwa. Utari nebvunzo kupedzisira kuti hatina here zvatiri kupiwa zvakaita semishonga yatinogezwa munyama. Machire kwino nzukuru. Zvanzi yakaita zvakanaka kufara nakunza kare kare so papankada yebo kubasirana. Zvanzi mishonga akagadzira kudhara so apa panyando dzawanda ndaifanira kutokupai. Apasireni vansene pamubale anchita kasamba zuva rakakarara kuyamba kuroda pamubale muntu kafuna kuti asambe alibe chiosiku nakuroda sambesi. Mishonga zuva rakunyura kwandika munogeza mutombulesa bucket muisa mishonga musamba kabozi basi nogeza kabancheti nogeza kusina siku musabude mtawo mama ndizvo zvangauza yandi masheza kamwe chete chete. hanza komdya apedzera adziko ininiwo. iwepo nzukuru senda kusikakare nemo anzi umzukuru ndakupaka nenyora dzako pamwe ari kudawo sekuru kugeze ufuna mangwara kuchitete sote ausina mushonga kuti kutera ndokupasira chitsoka chimwe tunzukuru afuna nambani ndio mzukuru Pane musikana wangu akarambiwa watinayo habvingoti ndingesuwe ipapo mwana wangu. manangu mankwara evantu anangu yamfunikana ndakwere si pamwepo imwepo mangwerera mbumba yanu mwe zvanafara izvi naludhire vangu basi sindakhala ndapeza ndakusokonezeka maningi. anzi vamwe izvo ndezvokuti zvanafara vaona kutambudzwa steka asi vafana kuva vari mhuri yavo. Muntu angwira nimukonzera mankwara ya kusambika nakamupasira mankwara ya kusambika mpita katisambira kutengo kumtengo udalidali mtengo mwemwe akasambira pamwepo mgate ajisira pamwepo zvinkari kumwaliratu pamwepo. Anzi anouya anozokupa mushonga kunogezera kusango asi pakusango ikokupa muti urefu pamuti urefu munogezera mugate gate iroro rinosaira ripapi ipapo mupasire penzero mwaya kuteka sango so panopa dzukuru dzakara kumwana maramba Zvanzi zvazukuru zvazi zvapera mazva. wana wako wakumvera sonopa Kana vana vako wakudzidzisana navo pari zvinozvi paumba kusanga munogezera paumba musambira panyumba mukana mushonga wanzi unogezera paumba iwowo. kuti pane umwe waumba ugeze mwenseni musambira panyumba palipo muti akutisambira utengo kwandiwaiwa kusambira utengo wamwe wakusaya musha mwe akataaenza Zvanzi ava kusaya musha ava ndo vari kuchagezera kusango mese mimwe mushonga wamapiwa munogezera paumba. ndinogeza kusanga Vakusaya musha basi totenda sekuru
Fly Media TV, building bridges.